zita rangu ndinonzi Inzwai Chazika. Ndiri head coach weKuyamurana Football Club. Ndiri former captain Dynamos, former young warriors captain, under 20, under 23. So tine project yemajuniors Kuyamurana Football Club. Tinotanga pama under 8 up to under 18. Donjo redu nderekuburitsa vafana drugs so that they become better players tomorrow. Tichitungamirirwa na Mr. Kuyamurana. Ndina assistant, two assistants angu, coach Taundi na coach Rasta. Project yedu Mbare iri kubatsira kuchinja livelihood yevafana, especially vanotamba bhora kuvaburitsa mune zvinhu zvakawanda. Unongoziva mazuva ano kune nyaya dzemadrugs and everything. So ndo donzo redu rekuti vanun'una vadiki vari kugona bhora vabude mune zvinodhaka. Ndo main aim yedu yatakatangira this club. Toda kuburitsa vafana mumadrugs so that they can become better players tomorrow. Nekuti kana uchitamba bhora rinoda sober sense, haridi munhu anoita zvemadrugs. So ndo vision yedu yatinayo. So far takwanisa kutora macup from under 14, under 16, takawina matournaments kusaningdom. So we are very happy nekubudirira kuita project yedu. Also tinotenda futi nevabereki vari kutisapota kuvana. They are doing well, vari kubatsira vana vavo kuti vave better personalities mangwana. Players vangwari vahombe kwatiri, like ana veMbare vakasumukira uMbare, ana Jafet Mparutsa, ana Stanford Sticks Mtizwa, ana Chamunoda Musanhu. Kozoyo magenerations edu isusu, kuna ana Edward Sadomba, kuna ana Leonard Tsipa. Vanhu vese ava ndeveMbare vese vakakurira muno muMbare. Vamwe vacho vakutogara kuna ana UK, vamwe vacho vakutogara kuna ana America through football. So we are very happy neproject yatiri kuita muMbare yekusimudzira vechidiki. Lastly, tarisiro yedu isusu project yedu tikuda kusimudzira vechidiki kuti vazotambirawo mabig clubs akaita fanira naDynamos, ana Caps, ana Highlanders, sezvatakaitawo isusu. Vamwe vacho futi tichitotarisira kuti vaende beyond, vaende kunze chaiko zvakaita kuna ana Manchester United, kuna ana Liverpool, kuna ana Real Madrid. Ndo vision yedu yatinayo. Hatisuda kungoti vaning'ina vedu vangogumira mudzika, toda kuti vaende kure nebhora, because bhora is a very big project and very big business in terms of livelihood. Bhora rinogona kutochengeta munhu akatochinja life yake. So tikutarisira kuti vaning'ina vedu vatambe bhora vachisvika kure. Chinangwa chedu isusu chekutanga mutambo uyu wenhabvu, takatanga tichibatsirawo chimwe chikwata chemuno muMbare. Taona kuti tafamba nechikwata ichi chatanga chibatsirawo saizvozvo. Takazoona kuti still mustreet muchine vana vakati one day. Saka takaona zvakatikoshera kuti titore vana ivavo tigofamba navo zvakare mushure mekunge tafamba nevamwe vana. Tatanga kufamba nevana vatiri kufamba navo zvino izvi. Taane vana vanosvika ivo 120 vana vatinavo. Pavana ava tine age group inobva 8 years kusvika 18 years. Zvichisanganisira zvakare nemasenior teams. Senior team yedu ine vana vanoita ivo 30 vechikuru vari kutamba zvakare kusenior team. Takaona kuti isusu tibvise vana mastreet kuti vange vachiwanawo zvekuita nekuda kwezvinodhaka. Takaona kuti zvinodhaka zvakanganisa vana vakawanda. Uyezve mutambo wenhabvu uyu unoita kuti vana vave vanozaruka pfungwa, vave nechekuita paupenyu hwavo. Uyezve vagovewo shuwiro yedu chachayo netarisiro yedu ndeyekuti Premier Soccer League yedu yemuno muMbare muno muZimbabwe muno tinge tichivapawo maplayers iwayo vatinge tichigumawo isusu paakadhemi kwedu. Uyezve tinetarisiro kuti tavaendesera kuPremier ikokoko vachange vachizoendawo kunze kwenyika vachinotambirawo zvikwata zvakasiyana siyana. CHIKWATA tinodzidzisa vana discipline. Kana mwana asina discipline
hatimubvumire kuti ange ari part yekuyamurana, nekuti isusu tinoda kuti vana vave neunhu hwakanaka vachiumbika kuti ramangwana ravo ringe rakajeka. So isusu meseji yedu sekuyamurana football club tirongoti kune masponsors kana mainvestors ari kunze uku vauye tibatsirane kusimudzira vana kubva vari vadiki, nekuti takaona kuti muMbare munomu talent yakawandisa asi iri kuzoparara nekuti pakuzoshayikwa maresources and vana vari kutamba bhora asi paage yekuti vanenge vasvika kuti havachakwanisa kutambira maclub kana maacademy vari kubva vangosiyana nezvebhora votanga kupinda mustreet zvakare. So isusu tiri kuti chikumbiro chedu kumasponsors tiri kuti vatibatsire kusimudzira vana ava, tifamba navo tichienda navo kusvika vakura, pavanosvikawo 18 vakuenda over 18 vachinowanawo maclub ekunotambira akanaka sanaDimbare, so that vanokwanisa kuonekwawo nemaclub ari kunze kwenyika like South Africa, Zambia, Botswana, so that ramangwana ravo ringe rakajeka. Saka isusu taikumbira kuti kana pane masponsors ari kukwanisawo auye tibatsirane kusimudzira vana, nekuti talent yakazara asi talent yacho iri kuzoparara pastage yekuti pamwe pacho vanenge vakuenda vachinopfuura 18 vanenge vachizoshaya kwekuti vanoenda nekuti hapana rizokwanisa kuvabatsiridza kuenda kumberi. Uyezve izvi zvakakwanisika kuitika zvinobatsirawo kuti isusu bhora redu muZimbabwe ringe rakajeka, ringe richinobudirirawo, and isusu seZimbabwe national team yedu makochizo anotemeseka musoro pakuti vosarudza ani anenge achitamba nekuti panenge pane talent and inenge iripo vakawanda, saka zvinobatsiridzawo kuti bhora redu muZimbabwe ringe richibudirira. Ground rinora muri kuona ratiri ranga rashata, manga makurasirwa marara yanga yatoo dumping area. So sekuyamurana football club takaona zvakakodzera kuti tive tinori cleaner ground so that vana vatiri kuti vabve vachibva mumaroads mavari kuswera mastreets vachiita zvemadrugs vawane pekuti vatambire bhora pakanaka. Uyezve zvakabatsira kuti nzvimbo yedu igare yakachena pasave nekutapurana kwezvirwere zvakaita sekolera.